It is say Friday. Yeah, Friday, it is say, how are you guys? Good morning, Kim, Diane. Good morning, Angie Mazorodze. Yeah, afternoon, it's 12 o'clock here. At Thomas Kati, leave a real dog, please. At Thomas Kati, guys. I'm very busy. I'm attending to private matters. Saka Nguva Iya live, let's say. Very, very busy. But when I get the chance, I come and I talk to you guys. Otherwise, Murisei kudzimba dzenyu, vana venyu, kumabasa kwenyu, maishoshu vanofara zvavo. Handishumba vari kupi ndavasuwa. Munosuwireiko varume vevanhu naimi vasikana? Mune muchivazuwa kudi? Vari kubasa. Tikagara takaita unge njiva tinodyei. Tikagara takaita unge solo namutsai kudai tichiterana kudai. Zvinofamba. Isusu tinenge tichiti mukadzi achishanda nekoko, murume achishanda nekoko, tichisanganisa mari kuitira kuti zviite sei zvifambe. Saka tikagara takatsomana kuti uya chete pasaidi pangu vanhu vakuona, hazvishandi. We have to work. We've got a lot of things we need to achieve. But he is fine as well. And ndiri kuuya sports club just to see you even from afar. As long as ndakuona ichete, no problem. Tinenge tiriko zveshuwa kuGweru. That's on the 29th of August. It's an event yakarongwa with this lady Anonzu Klo. She's based in Australia. So ndiye akangoti bato we need to empower women. If you know you are ndikati mudhore volume ndenda kanganza. Sorry shame. Mukangotaura bhishana chete tichinzwana nevana. Sorry. Hazvakubalansa manje ndichitaurawo pasi kuno. Saka kana uri mudzimai ari kuGweru, uri a business person, uri mudzimai anofarira kuimpawiwa kushanda, uri mudzimai anofarira kuitwa encouraged, that event is for you. Because aiwa ndinoti nyarara inda titaura impasi. Nai makastoma angazimwe here ndangoti taura yadzandishiyaiwa taura henyu, but pata zvazvacongested taura aiwa anhu ndimi varungu vedu ka. Muchida kumasejwa ndivo. You know what? Aiwa ndakatovaudza kuti we are doing renovations. Ndingarambe mari. We are doing renovations. Ndimakandifonera. So munozati chika ndokumbiro regere. Ini ndosangana nevanhu vakawanda. Ndikakuona ika1 kana ka2 ndinokanganwa, hakusi kudada. Kukanganwa chaiko. But ndinori kutenda ine kuti supporta kwamunoita. Amabukenda wena. Yeah, makakuri kurenovate when staff saka it's a mess. Vakandifonera zveshuwa vachitotaura. Right. So kana uri mudzimai anoda kuimpawiwa, anoda kudzidza kushanda, anoda kudzidza kubata mabasa emaoko, anoda kuteerera nyaya dzavanhukadzi vakabvawo nekwavakabva vakasvikawo pavasvika. You know, sometimes just coming to sit down uchiteerera nyaya yemwe munhukadzi akabva pasituation yauchiri wewe, yauchiri kufunga kuti haibudike, iye uchimuona so achifara, uchimuona palevel iri nani, uchimuona ane mari dzake, unogona kusimbiswa just by hearing what she has to say. Through that you get inspiration, you get courage, you get motivation, you get to know kuti pauri panobudika. So that's the main focus, the main agenda of that link up yemadzimai ari kusangana musi wa29, to share stories, to share business ideas, to entertain, kumbofara sevanhukadzi. Saka inini ndinenge ndiripo, ndichauyawo ndichikuona kuGweru musi wa29 hanzi kuCity Sports Club. Ndichikuonayo sandakamboita show muGweru. I think ndakaita kuVillage Lodge, I think once, paMother's Day.
So I'm coming back. Saka mudzimai wese wemuGweru inenge iri kuita $10 show yacho. Tsvaga $10 usasaririre kusanganawo nemamwe madzimai achikutaurirawo nhau dzavo dzavakasangana nadzo, achikuudzawo kuti business rinofambiswa so, achikuudzawo kuti marriage inofambiswa so, achikuudzawo kuti ini ndakazodai, zvakawanda zvatosangana nazvo semadzimai. Tinotomboda nguva yedu yekusangana tichichema dzimwe nguva toda nguva yedu yekusangana tichitamba. Saka musi iwoyo kuchachemwa kuchafarwa because kune entertainment yemhando yepamusoro-soro. So I can't wait to see you all my Gweru fans. On the 29th I will be there in full force. Ndinouya ndinosvika kumatsvatsva ikoko tinenge tichisvika. And then I had to do this live because ndoda kureminda my clients angu eku-UK kuti the next delivery is going to be on the 28th of this August. So if you know you want to order your products, better order now. Kwete kuzomanya ndakazoona mwakazoya the day my products achitosimuka. Don't always order last minute. You'll be so disappointed. Saka tiri kuunza imwe shipment on the 28th of October. So if you want to order our products, make sure you come before that. More order on time. Mari inobhadharwa kunoku. Zvekuti hanzi ndipei number yeagent wacho weku-UK. Inini agent wangu weku-UK I always say kuti basa rake nderekungokupostira haasi wekutaurwa naye. I do that because I always protect my people vandinoshanda navo vanenge vasingadi zvekunetswa. Bye, mufambe mushe, safe journey. Iro vhudziri I partake. I need that wisdom here. Thank you so much. Bye. So kuzofona muchiti ndipei namba dzaagent nditenge. Agent wangu inini anogara muimba yake idiki ku-UK. Ende futi saka imba yake zvairi diki ku-UK ikoko ndinongoisa zvinhu zvinoenderana neorder yake inenge yaodwa. Saka iye chake ungotambira achitounza papost office. Saka ndikwanise kunza maextra asina kubhadhara. So what you do is unobhadhara kuno kwandiri muridzi kuna maishumba kuno. Oisa mari yako either through World Remit, Mukuru, Eco Cash. Then wondipa zita rako ne address yako. I think vanoziva veku-UK, last week yapfura ivanhu vaifara, everybody received their package. Inini muri kuona mazuva ano I don't do makeup, ndakatokula down. Look at my face. Do you see any issue on my skin? Do you see how flawless my skin is? Kana ndisina function handina nguva yekupowder natural ndauya kwamuri yeke. Look at how my skin is glowing. You can screenshot it unyatsoizuma unyatsoona aiwa amai vari kuglowa, because I used to have skin issues as well. So here we deal with pimples, we deal with spots, melasma, hyperpigmentation, and even skin tone. Manakuru aya vanhu vari kuzobuda manakuru yakaita kunge vanhu vakabvurwa. Manakuru tinopedza manakuru kuno, tine nako wash, tine nako cream, zvese hapana chatisina kunoku. So order on time. Vanobvunza kuti koku America, koku Poland mafuta anosvikira ku-UK, then they will be posted to you, even ku-Australia, even wherever. Saka you do not have to worry kuti mafuta haasvike kwese, anosvika kwese, but basically abroad i-UK, because ndiko kwandine vanhu vangu vanotambira ma-products angu. Saka anozoendeswa ku-post office obva waudzwa kuti delivery fee from there to Australia or from wherever is how much. But for munhu wese ano-order ari mu-UK, delivery fee yedu haichinje. It's $20. It's always $20 kana uri mu-UK. Wakatenga mafuta 65 unoziva kuti uchatopera ka 20k delivery. Zvinozikanwa izvozvo kuitira kuti tine vanhu voma-companies atoshandisa anoti delivery anotibhadharisawo delivery fee, and I know my clients, they know what I'm saying. So please order your products on time. Please kutokumbira kuti muorder zvinhu on time. Maseramu vari kuda even maperfume chaiwo. Anyfa is selling maperfume ake ari kuno kuHarare. So just come to my WhatsApp, which is +263 07 +263 773 63381 or 0773 63381. Odai mafuta vasikana muglowe. Makeup ID every day. Ngogara wakazviwandisa nenyaya yekuti pane bundu riri kumakisa, nenyaya yekuti pane spot riri kumakisa, hazvizode. We need to glow. You need to breathe. Your skin needs breathing. Every day, foundation is not good for our skin every day. Makeup is for functions, it's not an everyday thing. So gadzira skin yako uite seniwe kuti kana ndisina kwandiri kuenda ndakakula ndinenge ndisitombonangu kuisako ndinotyise ndine bundu. Ana chipo jera wenya mune mafuta anopedza ma stretch marks here. Yes,
ma-stretch marks ekuzvara, ma-stretch marks ekubleacha, zvese izvozvo tinayo stretch mark lotion inobvisa. So we are guys and order your products. Vari muno mulocal shop yedu iri shop number 5, Samora Mall, between 4th and 5th, opposite N1 Hotel. That is where our products are. Munouya muchitenga pa base pedu aripo. Vari kuna na Masvingo, Blawayo, vari kuna na wherever you are out of Harare, tinoisa pa mabazi mafuta anoto deliverwa achitouya. Ndikuona hangu makadzi is watching. Arifunga kuti ndikutaura zvezenophobia here. Makadzi, how are you doing? I see you are watching me. I'm not talking about Abahambe, sweetheart. I am talking about my products. Because makadzi watching. How are you, my sister from another mother? I see you, we love you, we are your fans. Saka, we are order mafuta, guys. Come and order your products, come and glow, come and brighten. Uda kuchukirira, uda kuchuka, uda kunaka, uda kungo glow. Esa skin yako, ye iri dark, iri melanin. Jese tinajo, apana chatisina, we have everything that you need. So you don't have to worry. Stretch mark lotion, inoita $15. Kana uka bleacher, wakatsva nema bleacher yanopisa, come let's correct your skin, ite zvakanaka. Inonyatsobudawo zvakanaka ganda rako richionekera. So we have everything. We have scrubs, intimate lotions. We have kana chiti intimate lotions, we mean pakati pemakumbo paya panofamba pachibatana pachisviba, even under your armpits. We have products that can brighten those intimate places, because women feel uncomfortable when those places are dark, especially now ku UK is summer. Munhu anotya kana kupfeka bikini garo rakasviba kuti cha. So we have all those products. You scrub your bum, you put some nice lotion and some nice oil, it will lighten up so that you do your summer in style. Hey, vamwe kufamba netuma bikini wewega unetura uzrakabva pano nekwa mutoko ku beach. Vamwe vese vakapfeka maswimming costume. Haisi nyaya yekuti hausi kuda, but it's because of the confidence. You know, women, we lose confidence yezvinhu zvidiki diki. Kuita dumbu hombe charo isimuchiona takanobviswa matumbu kwana doctor ta. It's because confidence inoenda. Unenge uchingoti ukafuta sovoti structure yangu iri kuita. Structure yangu haisi kunyatsoita. Andimukoni mazuva ndakutonakidzawo ndakutopfekawo matopu ari tight, ndakutopfekawo matight. It's not like tinenge tisingadi, but shape inenge ichirwisana newe. So we need to remove that uncomfortability. Ukaona munhu anokunyebera kuti I'm comfortable in my skin, ari unyeva. Apa inenge ine mazipundu, kungozvisimbisa, I'm comfortable in my jojo tengi inema. Hauna chete zvikwanisiro zvekugadzirisa. Everybody wants to look good. Hakuna munhu asingade kuluka sexy. Unoita comfortable mujojo tengi waitwa sei? Unoita comfortable mustructure inenge karoti waitwa sei? Unoti ungori na mari. Women, we need to look good. That's the truth, the honest truth. I'm comfortable in something I'm not comfortable with. I change it. Because I want to look good. I want my clothes to fit. I want my skin to shine. I don't like pimples. Ndiana nofara ni mapondo. Ndiana nofara ni mazi sports. Ndiana nofara ni nyanga hadi confident women in stretch marks. Ime msasimbisane zvenemaini. Confident. Ndiana muna antara kuti stretch mark achitoseka. You know you are not comfortable. Come, let's take care of it. Hey, tinofana kunaka. Crown yemukadzi iri murunako. Kana mubhaibheri chaimo handi maiunzwa vakadzi vemo vainzi vaizora oiri ndofunga ndoyefeli glow yenguva iyoyo. Vainzi vaichukucha vogara mumbanzi mumumvuri vachida kunopiwa kana tivashandira nzani vakadzi varabhani vaya vakadzi vani vakadzi munyaya dzacho modziziva vana dheraira vainyura mubleach yemubhaibheri vaya. So come and make your skin glow. And inini I don't encourage zvangu mafuta emableacher anobleacha vanhu. Unoona mwe munaita unga kabvurwa ndakambokudzai zvevanhu vanouya mushopu munomu unoshita kuti wazorei. You should know what to use on your skin. Zvisingapisi kutsvuka akumhanyirirwa umuke wakatsvuka inhema dziya. It's a process, but vanhu vanoda shortcut. Ukaudza kuti munhu 2 weeks anotoona kunge hameno kuti hameno igore rinouya, but it's worth the wait. Hakuna futa rinonzi unotsvuka mangwana, ndosaka muchizobvira kumeso. Handitika, let's take our time. Uchinyatsotora nguva yako uchitedzera skin routine, kuseni wageza nesipo, wazora cream yako, wazora serum yawaudzwa pasi, and you will love the results. Kuti kunyeberwa mafuta in 2 days varungu.
2 days aiswa paraffin, because maspirits nemaparaffin ndo zvinhu zvinokasira kuti ganda rinotange rakuchinja, not knowing kuti wakutotsva. So all these kind of harmful products, you don't need them. Come to Feli Glow, where we use natural ingredients to make you lightness. But it's a beautiful process. You see how cute my skin is looking, my face. Natural lightening. This is natural. So come and order your products, guys. August, 28. My products are not to flyer out. Please, we have WhatsApp kwam. We have a problem yako. Ototaola kana ne face yako. Remember, I told you we don't just share people's photos. So don't be afraid. Kana garo lako we anaro ndinotori zoom ndichoona chichiri kunetsa. I don't expose people without their consent. Mukandoona ndakukanda picture remunhu anenge akonsenda kuti show people the changes. Saka usache kuya nezifesi rako kana kuti nezi problem rako kana kuti face ine mapundu obwatotya, because at the end of the day I need to see and I need to tell you what you can use to get rid of whatever issue you have. Because mama nangona kuti mapundu, but I see that bed ompa something chiri chinoenderana nezvane achida. So we are Ivarungu. So 28 will be shipping our products to the United Kingdom. Come and get your products. And I love you so much. God bless you. Kushopu we are Jakari Mutengi mafuta enyu. Anditi Mari ngakuite zvakanaka muve ne Friday yakanaka. Ndinangu zvakawanda zvekutaura. Hanzi na uyu ndakatozora perfect glow makumbo ndakasara gumbo rangu rakanaka sha. Iwe kamusikanzwa iwoyo. Sei vanhu vakuzora perfect glow body melo. Vanhu vari kutotanzi iri kuita perfect glow inopedza mazi sports nechi, but vanhu vari kuita musikanzwa. It's for the face, nema sports, nema pimples. Ayo inopedza. And we have to iziva kuti inopedza. We have it here, but takaipa a new name yekuti radiant glow. Saka if you have a problem yemazipundu nemazisports ukangondoda radiant glow uneiwana kono. Saka guys, we are takakumirirai handitika we are order vanhu veku UK ma clients angu we are order mafuta vasati va order. I know kuti vamwe vakabva ku order manje, so you are still good. But vasina udzanai kuti next shipment yamaiti tikona uyada udona nemagogo Miss Heritage vaoda magogo vari kutatarika kuneyo watadza kupfeka mapambu nai mwanangu asi zvandifamba ine magogo mutauni nai Miss Heritage vatanga vada kukudubuka kuneyo waitiwa sei mwanangu asi zvandifamba inawo vanokudarireiko mwanangu chokwadi iyowe saka vanhu vemodering vandakuraya mwana wangu chokwadi anzi anofanira kufamba taundi nemagogo zvino akutanga akuda kudonha ari kuita kunyahwaira. And do you have anything for Tumopo? I don't have for Tumopo. Tumopo tunonetsa tina nurse vanobhena mopo dzichitobva. Tina ma creams emopo. But we have a nurse anobvisa antopisa so mopo dzichitodzokera mukati. So if you have mopo dziri kunetsa, you can inbox ndokupa number dza nurse vedu vanotori qualified for that, vanobvisa. Inotodona tumopo tunotodona. Anditika and I can't wait to see your kitchen when it's finished very soon. I can't wait to Nini Nitori excited Todaro. Nini Nitori excited, yeah? I see you already, guys. It's just a lot. It's just so stressful, but Maranoti gones. Dia Ninga Katanga Basarachu and Fanera good pizza. So guys, we have mafuta. Bye.